Postindo ndinobviro taure chokwadi iwe itsavanchoka nevakomana vekwamzi mashwede skiri dandan kindangindanga zvikanzi ndikati wo zvikanzi ndikati chusport ndipe kiri kwanda apa uri kugaya suicide mumwe pambedha werufu kuchemera life hapana chitsva pasi pezuva farira kurarama kwete kumakuva ndakachila pamhatso china chemadeko kuvhure goni ndiwe gindirigindi kwaikusvinure madeko une zvivindi vairodze sinokude kukwachure nhindi ina ndinganyari kupemberera kuti ndiri mupenyu penyu iwe rasawari upemberere kuti uri mupenyu ololo uine mari pemberera kuti uri mupenyu ololo usina mari pemberera kuti uri mupenyu fara nepauri nhasi mumwe ari kutochemera kuvapo vamwe vanorara wani nenzara iwe uri kutoguta pauchirasa ukaona wadya sadza svetuka usiri kumborwara wefaranuka pemberera nepauri nhasi dzikama usazvitarisire pasi ina ndinganyari kupemberera kuti ndiri mupenyu penyu iwe rasawari upemberere kuti uri mupenyu ololo uine mari pemberera kuti uri mupenyu ololo usina mari pemberera kuti uri mupenyu apa uri kugaya suicide mumwe pambedha werufu kuchemera life hapana chitsva pasi pezuva farira kurarama kwete kumakuva ndakachila pamhatso china chemadeko kuvhure goni ndiwe gindirigindi kwaikusvinure madeko une zvivindi vairodze sinokude kukwachure nhindi ina ndinganyari kupemberera kuti ndiri mupenyu penyu iwe rasawari upemberere kuti uri mupenyu ololo uine mari pemberera kuti uri mupenyu ololo usina mari pemberera kuti uri mupenyu ina ndinganyari kupemberera kuti ndiri mupenyu